nyasha dzamakawanirwa naMwari dzekuti zvinhu zvakaoma, musina mabasa, musina mishonga muzvipatara, migwagwa yakarema kufamba, vana vachinetsekana nemari dzemaschool fees, makambani akavhara mukati menyika. Asi Mwari vakakuwanirai nyasha dzamuri kupiwa kuti mukwanise kungorarama zvinhu zvakaoma kudaro. Nyika isina chekudya, nyika isisina maGMB, nyika isisina kunotengwa chibage, nyika ng'ombe dzapera dzese kufa. Asi Mwari akakuwanirai nyasha kuti murambe muri vapenyu muchingorarama muchiramba makadaro. Nango mukarwara, mumwe musi munoshaya mishonga nokuti zvinhu zvakaoma, asi Mwari anoramba achikuwanirai nyasha muchingoramba muchingofamba zvinhu zvakadaro. Hamusi kurarama nepfungwa dzenyu, asi muri kurarama nekutenda. So kana muchinge matenda, Mwari anokupai nyasha dzokuti mukwanise kupfuudzana nenguva dzinenge dzakaoma. Asi nerimwe saidhi, kana Mwari, nezuro pane shoko randakataura, pane mumwe akazombonitaudza akati manga muchiedza kuti kudiko kana muchinge mati mutungamiriri wenyika nyasha dzapera. Ndikati kana ndichinge ndati nyasha dzapera, zvinoreveiko? Zvinoreva kuti hapana chinhu chawakaita pasi pano pezuva chisiri kuzofa chakazikanwa, nangwe chawakaita muchivande chichazikanwa. Hapana chinhu chaunoplana kuti uite chisingafi chakabuda pachena, chichabuda chete. Nokuti Mwari haana kusudurutsa nyasha, asi ati dzapera. Kana dzapera nyasha, Mwari anokunyadzisa nangwe chimwe chinhu chese chawakaita chawakanga uchiti chakavanzika. Kutenda mauri kunenge kusisashande, asi unenge wakufamba nekuona. Unenge zvinhu zvese hauchashandisi nyasha, hauchashandisi kutenda, wakushandisa kuona. Nangwe kuti uone kuti ndinofanira kunge ndina Minister of Finance, unobvisa Minister of Finance, wotora munhu wopa mari yese uchiti hanzi famba uchipa vanhu. Pachinhu chokuti utore mari uise kuzvipatara, unotora mari uchipa munhu kuti famba uchigovera vanhu. Pane chokuti uone kuti nyika haina migwagwa, unofamba uchitengera vanhu, vaimbi, vanhu vaMwari, motikari, kureva kuti Mwari akubvisa nyasha. Pachinhu chokuti uone kuti zvikoro zvakavakirwa vanhu varombo nevanhu vanowana vese, unoinda kunopaza mapublic institutions ese. Zvipatara wapaza hazvisina mishonga, zvikoro wapaza hazvisisina, vana vevanhu havachadzidzi, hauchakwanisi kuona kana kuti pachikoro pana ticha mumwe chete kana vaviri. Migwagwa wapaza, mapurisa haachisina mauniform, mauto havasina mauniform, mauto havachahori mari, nokuti nyasha dzaMwari dzinenge dzabviswa. Unoenda unogadzira munhu wako, unoti uyu ndiye akunzi king. Zvese izvozvo hauzozvioni, nyasha dzinenge dzabviswa. Unenge wakufamba nekuona, kwete nokutenda. Nokuti kana kutenda kuripo, Mwari anokuvharidzira urema hwako. Kana kutenda kuripo, Mwari anokuvharidzira kutadza kwako kwese. Kana kutenda kuripo, haugoni kuteera munhu atiza munyika ino yeZimbabwe achiti ndatizirawo kuSouth Africa. Unomuteera kuSouth Africa kuenda kunomusunga ikoko, ugokikirisana naye mukati menyika yevanhu, nokuti nyadzi dzese Mwari anokubvisa nyadzi. Mukatarisa, tine munguva yaana Adhamu naEvha, nyasha dzaMwari dziri pavari pavaifamba nokutenda. Havana kana zuva rimwe chete ravakambozviona kuti vakanga vakashama. Asi zuva ravakatanga kufamba nekuona, vafurirwa naSatani,
tinovaona ana Adhamu naEvhu vanotanga kupfeka mashizha. Mukatarisa tinana King Nebukadnezar, munguva yavaifamba nekutenda kwete nokuona, zuva raakabviswa nyasha naMwari, anosandurwa kuitwa kunge shiri, kunge chimhuka, kunge chii. Mozisi munguva yaanotanga yaanoruza kutenda kuna Mwari, akuda kufamba nekuona, nyasha dzinobviswa, Mozisi anobva afa, anotadza kusvika kunyika yeKenani yaakanga akapikirwa naMwari kuti aifanira kunge achizosvika. Mhuri yeZimbabwe, mukatarisa maitikiro ari kuita zviitiko zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe, zvinokuratidza kuti pane mumwe murume ari mukati menyika ino yeZimbabwe, kutenda kwabviswa maari naMwari, akufamba nekuona, haachisina nyadzi. Kunyange kupati kwake kunofanira kunge kuchishanda mapati structures, zvese anenge abvisa izvozvo, anenge akirieta chakuti ningi chakuti for mahure, chakuti for mahwindi, chakuti for manesi, chakuti for madoctors, chakuti for mateachers, teachers for ED. Wakusiya mastructures akakuita kuti usvike pawakafanira kunge pawakanga wasvitswa naMwari. So mangwanana ano nyaya yangu iri pakuti vana veZimbabwe, ngatirambei tichifamba nekutenda kwete nokuona. Kana muchinge muchida kuona kuti muri kufamba nekutenda, tarisai muone matambudziko amasanganidzana nawo mukati menyika yeZimbabwe. Asi mazuva ese munofuma muchidya mudzimba dzenyu nekuoma zvakadaro, munofuma muchienda muchinoita tumabasa twenyu twamunoita, muchirarama chete. Nango zvinhu zvakaoma, Mwari anokutsvagirai kanzira kekuti vana vaende kuchikoro chete. Mwari anokutsvagirai nango ukatorwara ukashaya mari yemushonga, asi Mwari anokutsvagira a solution yokuti upore. Gore rino mukatarisa, zvinhu zvakaoma, kwakanga kusisina kana donho remvura, asi Mwari vakakuwanirai nyasha, mukakwanisa kupiwa mvura yakanaya kubva kumusoro kudenga, inobva kuna Mwari, asina favor, asina chi. Asi mumwe murume mukuru asina nyadzi, asisina chimiro, aakufamba nekuona, anokutaurira kuti munofanira kubhadhara. Vanotengesa fodya, bhadharai mari yemvura yenyu yamunoshandisa. Bhoro rako rinofanira kubhadhara mvura, tsime rako rinofanira kubhadhara mvura. Kana mvura wakaiwana kubva murwizi unofanira kubhadhara. It's a sign inoratidza kuti munhu haachafambi nokutenda, asi munhu aakufamba nekuona. Nyadzi dzaanofanira kunge akapiwa naMwari, dzaanofanira kunge akapfekedzwa naMwari, hapachisina. So mangwanana ano vana veZimbabwe, regai tipedzise nemunamato semazuva ese. Tikumbire Mwari kuti vatibatsire kuti tisafambe nekuona, asi tifambe nekutenda kusvika musi watichasvitswa muZimbabwe tsva yatakatarisana nayo. Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai mangwanana ano. Tinoda kutendai Baba netsitsi nenyasha dzenyu dzamatipa mukati mezuva ranhasi, nechipo chokuva vapenyu. Inyasha dzamatiwanira Mwari wangu kuti timuke tiri vapenyu mangwanana ano. Pane vakanga vachishuvira Baba kuti vamuke vari vapenyu, asi vakoniwa Mwari wangu. Saka Baba, chitipaiwo chipo chokutenda, tifambe nokutenda pane zvese zvatinoita Mwari wangu. Tisafamba nekuona, nokuti zvokuona Mwari wangu tinenge tisisafambe nemi Baba, asi tinenge taakufamba tiri tega. Mwari wangu, musabvisa nyadzi dzamakaisa pamusoro peupenyu hwedu Baba. Rambai makatifukidza nenyadzi, tirambe tichiziva kuti Mwari ndo vatigonera, Mwari ndo vatikundisa mune zvese zvatinoita. Baba, pane zvese zvatinoshuvira mukati memwoyo yedu, tiwanisewo Baba, tipeiwo Mwari wangu, mutigotinzwirawo tsitsi. Tipeiwo Baba kutenda kuchaita kuti tikwanise kusvika kunyika yeKenani. Ndinoziziva rwendo rweKenani Baba runorwadza, asi muri Mwari, muri Mwari akavimbika. Ndimi makazosvitsa vana vevaIsraeri vaya Baba,
musatigurusira rwendo rwedu rwatinofamba panzira, sezvamakazoita pana Mozisi Mwari wangu, kunyange henyu makazopa vana veIsraeri Joshua. Asi Baba, tiwanireiwo kutenda Mwari wangu mangwananano, tisvike nekutenda kwete nekuona mangwananano. Baba, tinokutendai Baba, tinokurumbidzai, tinosiya zvese maoko menyu, nezita raJesu takunamatai, amen. Vana veZimbabwe, ndine murarambe wenyu anokupai shoko semazuva ese.